chabhondoka manje. Those guys vanouya vachinyora maofficial statements panguva inoi vokonzeresa vopisisa mutungamiri wenyika. Vatiri kuona kuti mastatements nemadhates ari kubuda panapa akutowedzera fuel pamoto wagara uchipfuta zvaunoti wasubscribe walike on the bell icon. Tipinda panapa paofficial statement ramuri kuona ranezuro rationa kuti aiwa General Matatu vanouya vachireplace aiwa General Anthony Musanyati. Panapa vanhu vanoenda vachikomenda pathis picture reofficial statement rationa kuti ranga rine date ra2027 vanyora chiti the Zimbabwe government is in panic mode. A letter appointing a new army commander is dated 2027. Time travel. Is this incompetence or proof of desperation? The Titanic taught us one thing. You can shift the deck chairs, but that won't stop the ship from sinking. The desperate reshuffles won't save a crumbling regime. Panic moves won't prevent the inevitable. Vakomana muchinzwa vanhu vachinyatso kuaplya logic panguva ino yatiri kuona kuti the ruling party is in chaos. Paroratidza kuti pashata. Zviri kunzi aiwa you can shift aiwa machairs aiwa arimo aiwa muthe ruling party kana muthe regime kana zvese zvakada kuitika, but you won't stop aiwa the ship from sinking. Mashoko ari kuda panapa rinyatsokuona kuti panapa the ruling party iri kunyatsokuudzwa makunun'unu maudzamu ekuti aiwa zvese mungaita zvenyu aiwa but you can't stop aiwa the regime kana yakusinga yava kutosinga. Vanaling emo vanouya vachikomenda vachiti everything about this regime is drunk. Check the date below. Oisa an arrow achikuti aiwa people must see the date aiwa rakanyorwa pathis official statement. Mashoko ari kubuda panguva inoi yatiri kuona kuti aiwa the regime ichinyatsoratidza kuti iri desperate or ine panic mode. Zvakunyatsokufumura the ruling party kuti aiwa muchiona madates panapa achiuya akanopesana and tichiona kuti vanhu vari concerned vanotosaina madates akapesana ipapo akakanganisika. Zvinoratidza incompetence and mutungamiri wenyika panguva inoi ndiye anozongosara the blame it on him achinzi akaemploya vanhu ari incompetent. Vanongoya vachingosaina zvinhu nekumanyamanya vasingaoni kuti vari kusaina zvinhu kwazvo here. Tudze mafunguro eimo tikudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.